yatakatora akaenda kunoishandisa nomumwe murume waagara naye mujarweni. Mudzimai wangu akandishandisa kwenguva yakareba, achiuya kuzotora mari achienda naye kwarugara nemurume wake mujarweni. Wagara nemurume wake nechikomba chake. Taurisai ndoda kubvunzwa murume wangu kuti mari yeloni yandakatiza nayo ichinogara nechikomba chaari kutaura, mari yeloni yakatorwa gore ripi? Tikatiza gore ripi? pamusoro enditaura mukadzi uyu yakatora loni ichiti inini tiitire bhizinesi muwadzanai tichitengesa imomo. Iye achibva ati mai wake warwara, achibva aenda kumaunt Darwin. Paakaenda kumaunt Darwin vaandovhura shopu, vaavhura bhawa, vaatanga kugara ikoko. Inini munhu handisi kuona kunoku, munhu achagere kumba. Zvikatondinetsa kuti chirudzi nemukadzi aenda pakaita 6 months achiuya mwedzi nemwedzi wakundopera 6 years. Achiuya achindogara mwedzi tomoti kanoti pakati pemwedzi wakuda kundopera pa 25 ainogara 25 odzoka kunguva osutaimira kuti ndine mari, otora mari oenda semunhu wandakaberekerana naye. Ndaingoti munhu achadzoka pamba achisuka nopamba aisatombogara kana pane 4. Amai pamusoro ichai ndofunga zvikutaurwa nemurume wangu ndiri kupokana nazvo. unoziva zvipi zvaari kutaura? Inini murume wangu akandiramba 2011 akandipa gukuro ndikaenda kumba kwedu. Ndaenda kumba kwedu ndakanogara kumusha. Murume wangu akazodzoka kumba uko, akazodzoka ndakugara paavheni chitozvishandira ndichitozviraramira ndichizvitira life yangu. Madzokero yaakaita akauya nemuprofita, auya nemuprofita ndobva asvika ndobva anditi maimishi ndauya kuzokukumbirai ruregerero pane zvinhu zvakaitika paya zviya zvino. Ruregerero ndikukukumbira ndorwekuti nofunga kurarama kwandaita mumba medu manga musina bonde, tanga tisingaite bonde, taingorarama tiri bhuti nasisi. Saka ndikukumbira ruregerero rwekuti zvoni zviya zvandaifungidzira kuti ndiwe wakandigadzira hausiriwo wakandigadzira. Ndakazofamba ndakanzwa kuti zvinhu izvi zviri kubva kumusha kwangu. Saka auya nomuprofita zvikanzi ndauya titifambire nyaya dzemwana anga arwara. Ndobva anditi tida kugadzirisa dambudziko remwana. Tagadzirisa dambudziko remwana ndobva taenda nemuprofita ndobva atishandira muprofita uya. Ndofunga aida kubatanidza ini naye kuti tidzokerane, but pakubatanidza hatina kukwanisa kunge takadzokerana. Ini ndiri kugara kumba kwedu. Murume wangu haasati auya kuzondisumura kune vabereki vangu kuti gukuro ranga ndakakupa riya rii chidzoka pamba uye ugare. Wasamini gukuro mugarika kwenyu gukuro munaromba kwenyu kasi murume numuda numuda mawai nani ndauya nababa wangu nasalombo wangu iyo gukuro kumwa zviro pamusoro pekutanga takasiyana handiti ndoandamupa kechipiri obva azodzoka ndoandamuregerera ndakutambira ndakuregerera, asi ndamuregerera kudaro akazotanga futi kuenda asingatobudzoka. Dai pepaini vanondipupurira munhu waitaura ndichigara ndega kumba newana nemuzukuru
mama chokwali chakutika pachena dare kana munhu akanza akamba chandinoziva ini muzimbabwe matare maviri anoramba tachidana papuwa shere chaenda kumusha handiti shere ndinonodzwa rune udare kana kukoti handiti pamusiti ndo matare maviri anonzi vanhu vadi zvaramba ndanga zvandinoda ndasunduruka mimi pamungabvawo hamuna mabhizinesi atawaudraveni hamuna mabhizinesi ire mudhaveni aminaro makavhura bhizinesi nemari seza kwenyu here akangaikunukamvura kuti makanditorera mari yako pamusoro regai nditaura nofunga 2015 kambani yebob main yanga pakavhara kambani baba vanga vasingaende kubasa inini ndakapiwa mombe naamai vangu ndapiwa mombe ndonguva yaifa mombe gore raifa mombe dzadzi ndapiwa mombe ndobva vanditi zvinhu zvakaoma pamba hatina kana chekubata vana havana kana chikafu vana vasisaende kuchikoro ndobva ndapiwa mombe ndobva ndakatangira kuita bhizinesi ndobva ndatanga kutengesa ndichihodha nyama ndichiuya ndichitengesa kushamba mai ndichitouya ndichitobatsirana navo ava kutengesa mombe tichitoti takauya nemombe totengesa mombe yeye kuti vana vaende kuchikoro vasingaende kubasa orakana iwewo kuti uda kupedza nyaya yedambudziko tokuti chine nyaya yavo yananhasi ekuti mukadzi wokumuda here uda kuti wakachena uda mari inini ndisina mwana vangu nekuti kuti iye ega ndiakatongokuda acheni hamusokunda sisi mawirirei maperekeza zadzei maperekeza kuti uenda kuti uyu muroora wangu akamboramba nehanzvadzi yangu saka kuti akaita nhumbi aita nhumbi hanzvadzi yangu ichibva yamuramba but atogara semunhu kwavagarwa semunhu kuti toita sei muroora akarongedzeswa zvinhu zvake akaenda kumonaaaisemurazadzei ini handizivi ini ndichibva ndati baba michise kuramba chi mukadzi wako chimuregeza kodobva akabva vanogara kunonzi kuchiku SOS ndakatosvika paSOS pacho ini ndikaona upenyu hwairarama kusvikira hanzvadzi yangu yadzokerana naye ndakazogara ini ndogara kwaRai ndobva ndakazonzwa kuti muroora adzoka akugara kushamba nahanzvadzi yangu pamubaba aita mwana wechifo waainaye tagara 6 years back hanzvadzi yangu paitanga kukomplena kuti muroora arikuita akaenda kumondareni anongoya achitora naye oenda unoita business kumondareni anga iye akati kwaita muroora akandibva ndamubvunza abvibva ndati urikuitirei kumondareni uya dzoka uite business kushamba kunotengeswa magrosari kunovhura mabhawa muroora akati ndiri kushandisa shopu yababa wangu akagara tikatombonetsana nemuroora wangu ndikati muroora wakadzoka mumusha ndinokuda samai wangu hanzvadzi yangu takakura rinherera saka kuti ndione achikura kuti achigara mwana wako azoite semaitira akaita baba wavo hazvindifadzi dzoka muroora wangu ndinomuda asi 6 years back akabva atanga ndichingonzwa kuti muroora adzokera ndichitotaura naye maimichidzoka ugare kushamba saka patogara pane time hanzvadzi yangu ichibva yaenda kumandarini ichibva yandoasesa zvayakaasesa achibva aona kune shopu kune bhawa kwakawa paimba asi muroora wangu akunzi maitutani ehe abva adzokera pechitupa ndatidzokera tiri kuda zvinhu zvinobatika abva adzokera futi mva ndamuchidzokera kana wadzokera iwe usabudikire akaenda akandosvika kusvika mushopu yemuroora wangu iri kuboundarini akaona zvaakaona akadzoka kechi3 bva ndamuchidzokera kuinawo abva adzokera ini muroora munhu asingadi kugama ndinomuda igusha kwaoaakwanekwa hama dzake dzinondiziva pakadzokera kechi3 achibva aona zveshuwa abva asvika bva abvunza kuti ndiri kutsvaga maimishi zvikanzi vanonzi maitutani wakuda nemurume wavo ndobva akapedza nyaya taura nyaya munonzi amai nokuti ikokunda vakaona
kuna mambo alikuta information hii anondipa kama hata nyepera mzuri ndio zomazo utoziseka sasa wale kwa kana ujani kana kuti mai Simba kana ujani kana kuti mai Tani kana ujani kana kuti mai kana ujani amunza mai saka zitakuta mafuta utori ndirambo utana hapo kumele Vete mo basta kwa amuzi chawai longo nguri mima bana nyaya ndo ndo nyaya chawai pamusoro ndakaenda pandakaenda kupedzisira ndikasvika mine mushandi aishanda haana kundiziva ndikutozwa kuti apa ndo mashoko pavo ndichida kupera ndikabvunza kuti ko maitutani waenda kupi zvikanzi wabuda nawatutani waenda nemurume wavo watutani iye haana kukuona handina hapana akandoa mukadzi mwana aisenda kucho ndiye ndezari mazuva apfuurayo mazawo nzono November. Saka ino yakabata ishinde kuti ngotika izina tanaona matendera tema iwe wakwira dai wati ndanoita handiti nikutorwa mari chinakona kukwira dare izvozvi ndechei mukadzi uchi kumuda here aisisi mukadzi uchi kumuda here tapira pamusoro idare tapira dare nekuda kuti inini mweya wangu dzinomuda handadzi yangu ndakandajamba pamwe handadzi yangu isati yaenda page time inini ndakaenda kuguma munharaunda ndikandosvika handina kubudikira ndakabvunza ndichisosa information ndikasvika pakupiwa phone number dzemurume wacho munazo ndovapa mukana ifaile mbuso name ndope mukana atute namwazee hata namba njena ipineyo ngafonewe uyu yoku ipe msikano yakona Endai panza munoona zvakanakira sisi taitora nemadzimambo ndiri kubhulawaya chidzoka sokati vaizvishowa madzimai acho varume vaini imamuzozvona zvakatira vazo saka pamwe pacho zviri nani kuzvisunungura usari nomubodzi pausari nomubodzi zvaita kuti sadza munowanika uchipiriwa unozvipira uchitakabisa kasika kubata tinokuta sei tokuripisa chitaura nyama iyi munyaya ndandichida kuti so mazuva ano kune technology era pafacebook mafriends ati mari wana tutani mafriends imurora wangu ndaitrai kuti ndiite inonzi information in exhibit wana tutani ndikaenda pafacebook page nyeberana mafriends ake pane anotonzi Solani tutani ndine data ndinogugla ndotarisa mafriends ake aritomufolo ndikaenda saka inhama murume muchimure ini murume wangu ndinomuda but dambudziko hwani riri mumba mangu nderebonde tinogara kuti nasisi aiwa vakanaka ora
Sasa bonde lacho iwo usitogezeka kubunda hapana. Aiwa ndizvo. Aiwa ka. uyenjera iwe yaramba matanga Bonde lacho ka. Kana wani right izota usiraita pana right. Bunda hapana. Wani nukuza bunda hapana. Mshumuda. Ini ni murume ndinomuda but We display. changa ndinofaitira ndechekuti ndanga ndichitsvaga kuti ndoita sei solution ndofunga takamboenda kuna baba vangu inini naye tichitsvaga kuti dambudziko ritorisolva sei tigadzirise kuti nyaya yemba yangu igadzirise zvakanaka takakwira takaenda kuna baba vangu baba inini honai murume uyu ndiye wandakazvara naye vana saka ndandifungidzira kuti chi hamuno here vanhu vangatibatsire vavatipa ana sekuru vakatitaurai nana sekuru inini ndaita baba vakubatsirei pamwe wangaone vanhu vanoita sei vanokubatsira imba yako yakaita sei yakagadzirisika. But nyamizwa ukuradzi nokukura ndokusini andiro zvame hamutiudio saka dai muzukura kutaura taura muzukuru irikutaurika kuti bonde chichiche zvingakona zvichiitika kana zvisingaitiki asi inini dzandinomuntu ndepekuti sekuru wangu anoshanda underground kumaino underground basa rinorwadza underground wakaenda kubasa hapana anogara wega sofa wega havana mukadzi vakaenda kubasa hapana kumuwatira hembe anozowataika hapana anomuchaira management akasaukanora management yakatosvika pakuti iwe tikubvise mumba imanetiwo kwanyanya utsvina hapane mukadzi era handisi nguva saka tinondorodza ndechekuti panenge tane mukadzi urikugara naye here mukadzi wachipaa period yareba zvakanya uchizviita wega 6 years zvatidza kutaura wega uchiti inini ndine mukadzi wangu ndichiti ndakaroora inini handindiorera ndega ndinozvivachira ndega ndinozvibikira ndega mukadzi mukuru wangu ndatenderera nyaya yakapera kudara mukadzi uyo asingadzori wozinotora chokwadi vakafanana gukuru tangobatanidza nyaya yamutinzo kuti kuenda kuda makapiwa gukuru vame murume wenyu unaye uchikumba wenyu kasi gukuru riri kupi makarambwa here kupiwa gukuro kuramba makarambwa saka murume chine murume here amai ava vakadzuka here vakutera zvitera mambo kuti vaonete inini amai mukuchinyepera mune chikomo ndonyaya iripo kana imimi kana muchiti mune murume oyi takupai zvikakusvaka 4 mudzokera mudzoka mudare modzokera ngatisanganei mudare mumwe mumutsa wako zvapupu zvinoita se zvinokukura chandikuziva ndekuti uchazo next musa wako uchazopawa kukuru chausapirwa kukuru ndokuti musha wako hausiita sei hausi kusumuka wazoza ndikutaura kana kuti hauna nguva neno ari kugara ari pai asi saka imi matimuda kudzokera kumba ndinodzokera matimimi kuramba muna kuramba mumwiri wenyu murume ndomuda ndinodzokera asi dambudziko rangu randikukumbirisawo nderekuti bonde iri tigadziriswe nyaya yebonde amai damuzorora haraigona kugadziswa muri kugaro wega maitogadziswa muri kushamba amai une 6 years apa makunodzidza kumoiva akokutanga ndizvo zvakuona kuti munosweta sei dzokerai kumwe titenderei vadzoke kumwe semaendera mukamboita muchitsvaga information ndomaitikira zvichaita kuti tondowani kutenda ndinotenda ndanzwa pointi yasunza achiti ndakapiwa gukuru ndikadzokera kumba kwedu ndikandogara pamwana wechi3 but pamwana wechikoro akadzokera anga ari kuhanzvadzi yangu adzoka kuhanzvadzi yangu ndopaitwa mari yebhizinesi achienda haukauri kuti munhu ari kumba kwake but anenge achidzoka kuhanzvadzi yangu achida amai nyaya yapera munoda kunyanya kufunga spelling nenyaya yemba yasiya
vatisiyaikada ukwenda redi kumba kwenyu kana izvozvo mama vakaronedza pemberi munadzari dzimwe hembe dzamukasiya zvangu zvese zviriko zviriko handina chandakataura saka muri kuitei kumba kwenyu ndida kuti zvoni murume wangu amai muri mutambi andizvavandapanambana pa11 vanhu murinambani muri mutamba ground muri munoshingana muri panamba 6 here kana muri bokis zvinovagara pabhenji zvavatoita sabavadzokere tinokuvabata ivozijondoa vachaudzwa kumba vasiya vadzokere kazva zvakanaka kuti umude pachena mazvinozotaura chakanaka ukaziya vai kubuda pachena ani manje wese vari kutumba uke pachena zvamuri kuita izvi manje tokuona misofoni endai yapera endai swafoni unopera yamafoni nhasi taisiya takangotamba navo zvinutizoaa wanguri kufunga kwenu endai kumba kufunga kwenu kai aiyo mazuva nakuti tatendai kumba amai ndima wenavo wana babao adhara riva rinovhara muri munhu mukuru endai kumba musapindira ati riva rinoenda sei unogonya muchaona mabonyera nei koimi munochengeta mwana 6 years makanyorwa tsamba naii kasi mwana wenyu mamuzozataura hanzi murume wani saka akutambuka nai ndiani riva rinobonya kuzani mukuzana karambana kasi nasi mazozotaura asi kudzokera kupine mumwana wenyu kana murume aramba mukadzi otherwise mukadzi anenge achimuda zvinozvo saka mwana wangu arikuda murume iyo tsamba yeatinayo cheketai riva rinobonya rinobonya chiiinoshamari riva rinobonya tinoona namusafo muri kuona tichezvaro akakukusa mazonerana havana kukusa akapusa ndini saka endai tinoona tichabonyani rakabatadati andizodakadhaa kana iri shana ine mafuta handinozodai kuno tiendai kuno mati mupenda kumba kunani endai kuno ferisasispan simukai aripo here